yekuti ino munhu anoshandisa mushonga saka mishonga dziya dzinenge dzakurwisana saka moto uyu chivanhu last time kuti pakambooneka nyoka dzakafa saka vanhu vacho vakaromba kurembera kuti aite mari saka mishonga dziya dzinenge dzirwisana moto hawasawamari. Saka toita sei mudare? Zvinozogadzirisa pane mushonga headmaster anogona kuita mushonga wekuti aramba arikudengo ava vanoita mushonga wekuti vatengerwe masezi awande. Fani kuti munhu anogona kugadzira wardrobe yakanaka yakapera, umwe munhu wouya achida wardrobe osabhadhara mari, pasakana wardrobe otobhadhara uya pasina uyo ane wardrobe yakapera haitengwi, saka monetsa kuti mishonga. Tikira zviri kuita hatotiwo maybe zvaane chivanhu chazvo mukati panzvimbo inei because zvinhu zvinoita zvinoitika each and every time zvinhu zvinotaridza kuti zvatova nechivanhu mukati. Ona muno patakazongoshandira muno nokuti ranga riri sango, munofanira mune chivanhu chivanhu chirimo, mune zvinhu zvinofanira kufambira, mune zvinhu zvoda kufambira nekuti zvinhu zvinoitika pagore pagore. Taimbofungidzira pamwe kupikisana kwedu kuti vanhu vane kuti kuzoite magaraji kana kuti, but haazvisi, mune zvinhu zvinoda kufambira. Asi tiri kuona kuti moto wakarova nezuro sachi, asi nhasi matodzoka futi. Tadzoka nekuti ndopane raramo yacho, mhuri dzedu ndopadzinodyira ipapo, saka hapana zvatingaita, ungagara kumba kwacho hapana kuti basa redu nderemaoko, saka pavene pakaipa. Hapana zviro zvika anhu akazotsvage mari dzavo ngepo dzakasiyana siyana. Anhu anotobata bata izvozvi zvekungoti brother kuzarumona kuzoti uyo wazobata bata but uyo wazodai but wazodai aiwa. Moto uri kungotsvawo zvawo. Vanongoti magetsi amwe chiiwo nini, saka zvotondishupawo kuti zvakamira sei. Nestaff yacho ndatsvirwa ne4 sets dzemasofa, saka chikonzero chandiona sokuti chiri kukonzera kuti zvinhu zvitsve, ndinoona sokuti inhau yemagetsi, tambo dzamagetsi. Uya vanovesa moto kunze, like moto wamuri kuona uri zvimwe nevanoputa fodya, ndezvimwe zvinhu maidi zvemishonga ba vanhu vanoisa tambo dzemagetsi ere nemakandina akuiswa mukati muno autokonzese zvisina basa. Tangokuziva kuti kwatsva kwadai kwazodai kwazodai zvizi zvinhu zvakatsva pakawandisa. Kava kechingani kuchitsva kunoko? Kusvika kechi 5. Gore hariperi kusina kutsva kunoko. Gore pega pega panototsva, gore rega rega panototsva. Muno pakutsva kumoto vakatosvika moto watobasa watobika, saka kuti ndizozive kuti zvakadii ndo ndakasara ndotokunoshamwari mboneno zviro zvacho kwose zvese zvakatsva zvese. Saka mune zvakatsva here madzibaba? Nezvakatsva nene masofa akatsva 5 vaikoste toti set one yacho yaingoti 18 set, ndobva tati fremu rimweni rakatsva futi iri ndo rakadhirwa ngoti fremu iroro rakatenge ndadhirwawo zvese zvakatsva 5 6. Zvepanapa zvinonetsa kunyatsa kutsanangura kuti titi zvakare, kuti moto wacho tinonyatsa kuti unotanga sei. Unongotanga kana masikati chaiwo, moto unongotanga unonzwa kuti generator anotozokonzerera complex yacho yese. Zvakafanana nekwasara kusina kutsva, kunokwatsva kwacho unogona kusara kwaita sei kusina kutsva, kwasarira kusina kutsva kwacho izvozvi ndokunozotsva. Nyatsozive kuti panapa chii chaizvo chikuitika. Kana pananga kutsva havatopindi, kutongosvika kwaomera. Vanenge vari kure zvakaita kune kusina kutsva uko ndo vanotomhanya kunoputse masimba, unozotopedzisira wotobatsirawo vamwe vasina kutsvirwa. Iwo zvako uchitoona zvichiparara, uchitoona zvichitoparara, mwana wamai. Hapana kuti ungapinde mumoto icha. Fire brigade ndo nditozoyeyo tibatsira yozodzima dzima kuti zokumbotosapisa. Saka zvoitwa sei mungoma kuzama kupedza dambudziko rekutsva mucomplex rinoitika gore negore? Tombosvikawo kuno titombotoona kuti ungatotibatsira kuti mama maitia takaona kuti moto usafambiki taita isusu because ndo patinoraramira ndotobasa kuti tatoo nemakore tatokurira pana. Dambudziko ratinoda kugadzirwawo mastructures akanakawo anokwanisa kuti pakaita moto kuti kana uyu ari uku uyu ari uku toitawo maroads ekuti kana fire brigade ichiuyawo inokwanisa kufamba nechi kazhinji kacho fire brigade inogona kuuya kugeto asi kuti izokwanisa kupinda kudzimbura moto uye takango mashedzi ndopinda muna maakiro maakiro akaitwa haikwanisi kufamba vanozopa chimwe chekuti vanogona kuburitsa mapaipi avo aema but mapaipi aya anogona kutadza kuzosvikawo nenyaya yekureba kune kwaita nzvimbo dzacho nekuda kuti mota dzacho dzinenge dzisingatopindi nzira dzacho dzakavharika hatina nzira. Madai matombotipawo kana mari chaiko, mari ndiyo totomboda kuti titosumuka ngoti vakashata tikachiramba zvinhu zvakati wandei, patombodiwa mari. Asi tiri kuona vanhu vakutoda kutodzokera, vanhu vakutogadzira kudzokera futi. Kungodzokera kungoti kugadzira kudai, but havana zvekuita, ndokubasa kwedu kuti madii zvekuita hapana, kungopikitika kuti zvekuona, but samu zhinji yakatsva kutanga kuti hwame nditaurikidza. Tinoona kuti pane hutekwa tekwa kazhinji kacho kana kwatsva so hunouya kunoku, angava maminista angava mameya, pane zvavanombosiya zvinobatika here kuti basa renyu rivandudzike mushure menge matsvirwa? Hapana zvatiri kupiwa kana kuona kuti chii chavari kutibatsira. Vanongouya voona vobva vadzokera sehurumende. Tisati tamboona kuti zvanopiwa, but dzinokwanisa kazi gore rakapera pakambotsva pakamupiwa mari vambopiwa piwa. Saka so far zvinoita takanyorwa kuti pamwe tinopiwa something, ingoti apa zvazonyanya mwangu.